How to be an elegant African woman. Tinokutenga pizza muchirongwa chedu china chemadzimai. Zuva ranhasi ndangoti tiuye timbogara pasi semadzimai timbotaura nyaya yeelegance. Munoziva here kuti we all have that friend anogara akapfeka zvakanaka kuti if she walks into a room she commands respect. Vanhu vose vanomuteerera. Why? Because of the way she handles herself, because of the way she dresses, because of the way she talks, because of the way she interacts with other people. Elegance haisingori kungopfeka elegant asi uchibhehave semunhu wemustreet uchidla bubblegum, uchiputsa bubblegum uchida kuribhidhlisa. Aiwa, that is not elegance. Alright, saka regai nditange ndakuudzai kamwe kanyaya. Rimwe zuva munongozivawo ndakanga ndine hembe yangu. Muri kuona hembe yangu iyi ndakatoipfeka makuseni pandinomuka ndichigadzira unoenda kuchikoro ndomuka ndakapfeka chihembe ichi. Chinhu ichi chinhu chefleece, so kana muri muwinter chinodziya, saka chakaita kunge chidresi, so chine zipu pamberi. Saka ndakamuka ndikapfeka chidresi changu ichi nemawig lines angu akasakara anenge ane 4 kana 5 weeks. Ndobva ndaenda unosiya vana kuchikoro. Ndichibva ndobva ndaenda kufamasi da kutenga mushonga. Ndasvika mufamasi paipa, pandakapinda mufamasi ndakasvika ndikatomira mulaini. Ndobva kwasvika vanhu vanga vari kumasure. Pharmacist akadana munhu aiva kumasure kwangu. Zvezvekuti unoti oh okay, asi alright, okay. I did not blame the pharmacist. It takes 3 seconds. Munhu akakutarisa 3 seconds anenge atopedza newe utoziva kuti uyu low life, uyu tinojajana because of the way we appear, which is not, I don't know kuti tingati right ka zvinhu zvirong, but ndizvo zviri human nature. Alright, ndakazosevhi vanhu vandabuda ndobva ndaenda kumba ndikaziva. I actually knew the reason why ndanga ndatreatwa like that. A few days ago pakakwara murume wangu ndakaenda kuchipatara. On that day ndakapfeka sleki rangu rakanaka newigi yangu yakanaka netop ndakapfekedzera nebhegi rangu. Vandasvika ndobva ndaita zvese zvandakaita. Ndakabatsirwa very fast because they just assumed kuti I don't know zvavakaassume. Ndakazoti ndabuda because murume wangu anga akwara kubasa, vakabva vabvunza kuti ndiye muridzi wekambani here uyu. I was dressed like the owner of the company, guys, imagine. Vakabva zvionei zvakadaro. Saka ndiri kuti kudi nhasi ndauya kuti tizotaura nyaya yekuti mapfekero aunoita chaiwo anoita kuti ugone kutengesa. Kana kuri kuti ukutengesa zvinhu vanhu vatenge, kana kuri kuti ukutsvaga basa uwane basa, kana kuri kubasa chaiko uhorewo mari ine musoro. Handi munoziva kuti kubasa kwedu ndigona kuti wachitoshanda pabasa wani, but vanhu vane masalari avo akasiyana siyana. Why? Because of that judgment yandambotaura. Chinhu chiri psychological chekutotora kuti uyu auya anenge ane maexpenses, koutariswawo iwe mainhiya kodo mainhiya havana vanogara kumukuku vapei 2 rand handimozvona, because of the way we dress. Saka tip number 1, tichitaura pamusaka pemapfekero before wanovata. This includes even mastay at home moms. Ingoisawo chioutfit chako chakangonaka chiri simple one chekuti mangwana ndichapfeka izvi wozviisawo paside. Kuti uzvizive nemupfungwa dzako wozviisa paside mupfungwa dzako. Mangwana makuseni womuka wopfeka. Number 2, kana muchipfeka makala achona chiregai kuita kunge Christmas tree. Wotora hembe ine mastripe nehembe ine maruva wopfeka nemapumps, zvimwe zvibhutsu zvinonzi mapumps, wobuda woenda. Handiti ngatiregei kudaro. Gara pasi unyatsoziva kuti kana uchipfeka outfit macolors chaiwo, magood color combination ndeapi. Ndichauya nemakala combination ekupfeka kuti kana uine hembe yakadai nehembe yakadai zvinobuda. Guys, patinenge tichipfeka papaya hatisi kuti tengai madesigner label kuti hembe dzema1000 aiwa, t-shirt yako chaiyo netrouser rako, dress rako chairo, zvinhu zvingori simple but zvichibuda zvakanaka here. Number 2, hembe yacho ngaingoainiwa. Guys, kutongoaina hembe chaiyo. Zvimwe zvinhu zvatinoita zvinoita kuti tiite kunge vanhu vasina kukwana. Unongotora hembe yakaunyana ungopfeka wotobuda wotoenda. You don't care. Pane vanhu vakadaro, people who don't care. Wotopira mukombe wototanga kutodzenga bubblegum mwa uchienda. Zvinoradza, zvinokudzikisira iwe semunhu chaiyo. Vanhu totoona kuti ava maya ndopaunozombona. I remember tichikura pane vanhu vaigona kuti asikana nhasi ndanyingona windi chaiye, ndanyingona windi chii chiri pandiri. There's something about you unoattracta what you are. You attract what you are. Alright, takuenda kunyaya yemusoro. Guys, ndinoziva kuti tichikura most of us we never liked washing our hair. Taisafara kugeza musoro wedu because we believed kuti bvudzi redu raidzokera mukati. And a few years ago I went to Zimbabwe. Ndasvika kuZimbabwe ndakaona munhu
achirukwa musoro wakaita white kwaiwa aiwa ungambogeza zvina kana basa zvine basa misoro yedu imagine kupisa kwakuri kuita zuva rekuafrica kuafrica kunopisa unotoona rolonje yakagadzirwa yakanzi for African climate kunopisa apa ndipo unoti haudi kugeza musoro ngatidzidzei kungova vanhu kuti ndikuenda kusalon kunogeza musoro wobhuruwa bvudzi rako woruka simple and straightforward. Then kuvanhu vanoita zvemawigi seni mawigi anoda kuti zvoni tikati gare gare toaendesa unoainiwa odzoka yoramba yakadai hatimaona yoramba yakamaintaina kwozoti vanoruka musoro chaiko nezuro pandakaenda ndainotengwa ndakaenda kuwifi corp ndichinotenga something like a memory card external hard drive for my laptop ndasvika paya musikana akandisevha ndandiri to the other side of the counter ainyora pasi akadai akaruka mabraids gweno riri musoro imomo such things gweno riri musoro rakaita white ndoziva kuti problem but kungospraya kuti musoro wako uite moisturized ndozvinhu zvinongokupai kaelegance. Just take care makuseni muka uisewo zvieffort. Alright, toenda panyaya dzenzara nzara chaunoona munhu kadzi ane zinzara rimwe rakareba kudai ushaya kuti nderei handiti you need well groomed nails. Ndoziva kuti when it comes to nails vamwe venyu vanouya vachiti sikupostora hatibvumiri vamwe voti okusavadha hatibvumigwi vamwe voti kudii but nzara ngadzingova dzakachekwa zvakanaka dzakachekwa chaidzo ungochekwa dzoita clean vozoita vakaita sese vanoenda kuchechi dzisingabvumira asi tichiita zvatinongofunga bhos ndofunga kuti handina wandiri kutadzira nenzira dzangu ndiri kutadzirani ndoita manicure yangu every once a month ndoita manicure nepedicure nzira dzangu dzinosara dziri pfupi handimava kuti ipfupi sei ipfupi but dzinenge dzine kala yakanaka hadzina wadzatadzira chero uchinzi kwahe kuchechi zvazodii ai vekuchechi vachazozvionavo but this is personal care. Madzimai tiri panyaya yeself care ipapo ndoziva kuti vana mama vakawanda vanototi kana women are the most people who take care of everyone around them and it feels so good uchibudisa mari $300 wabhadharako $500 wabhadharako asi when it comes to you kuti ungobvisa $20 kuti ungogezawo nzara dzako ungokweshewawo makumbo aiwa unotofila guilty even if you go to the shops ukanoona hembe chaicho yaunoda kuti uitenge you think yourself out of buying that thing kuti hakani vana vangu vanoda chakati. So women are the most people who take care of everyone else around them but in the end unozosvika pakuti waneta in the end you look like a chembere. I remember there was a time yekuti ndakatambudzwa nevana moza kuti kuita vana ndakaita mwana first born second born vakatevedzana handinambowana time. I lost myself chero ndaiwana mari kwedo ndandisitomborana mari ndaitoiwana asi I would find myself ndiri pachildren's session every time ndengotenga hembe ndengori makamens ndichitengera vana ini wacho chaidzo dololo hapana hembe unenge uchingori hembe dzekuzopfeka kuma special occasions but remember every day is a special occasion where yourself pfeka hembe dzako dzakanaka take good care of yourself. Alright, toenda panyaya yemakeup makamboona here kuti old money vanopfeka sei kana tichiti old money ndikutaura vanhu vakaita mari kare iri kubva from generation to generation people who are raised vanokudzwa ka havangomuki makuseni vachingobuda vachingoenda ai munotogara pasi motaura kuti this is the way you look, this is the way you dress, this is the way you laugh hamungosei ngeona pachibhorani makamboona kuti vanopfeka sei here makamboona makeup yacho vanoisa kungoenhansa kuti kana une uneven skin tone rungoisawo chifoundation chakangodai even tsiye chaidzo pane madhezi andombouya panapa ndakaisa malashes ndotoona vanhu sochiti tsiye hamuzotaure henyu kuti vatete tsiye dzakadhakwa but ndechitoziva kuti tsiye hadzina kudii hadzina kutombondifita musondiwanisa tsiye mubati nhasi makachena handiti saka ndiri kuti tsiye dzimwe dzinokameka kukupa sokunge dzedzatsiiswa iwe sikana kazoiswa mandiniwo maziglue. Pane mukadzi wandakaona mushopu ndakaona mukadzi wemushopu mamburi mushopu right anga nemazenails akareba kudai anga nemwe mazitsiye akareba guys chero uri munhu kwaye but isusu tiri kukuona totogara tatoti ndevaya vaya handiti saka tiri kuti give her elegance. Remember, for you to attract, for you kuti usangane, for you to make money you need to attract money. How do you attract money? By the way you look. A friend of mine has always told me kuti mainini you need to dress well because kana mukauya muchida tenda ndichikutarisai kuti ndikupewo milioni yangu ndotofunga kuti uyu ndikamupa milioni mangwana makusoni ndomuka wakaidla yose yakapera. So you need to dress well even uchienda kubasa chako so kuita kuti attract money. For you to make money you need to attract money by the way you dress, by the way you talk. Alright, erigetione kuti imwe point yandasiya ndeipi hanzi accessorize wisely. Inangu personally handisi madecals necklace handiti ndongoisawo watch yangu nebhengu rangu zvotopera zvakadaro zvinhu zvingori simple hanzi a simple handbag kai accessory maglasses masunglasses even maearring yenyu pamene muchiwaisa paya munongopfekawo maearring akanaka zvinhu zviri decent zvinhu zvakadi zvinongozitiva so okutize yabo
makamboona here kuti guys imbogani culture yechindevele kana uri mundevele kune kamwe kakuzvidzora so even chero vanhu vakuru vangosvika kuti une kamwe kakuzvidzora chero chimwe mvura unopfuga pamukicheni. Saka ndiri kuti mapfekero ako ngaakave nekamwe kakuzvidzora kasava too loud kuti tapindira izvozvo ndo apa I assume kuti ndiri kutaura nevanhu vanoda kumaintaina kamwe kaelegance. Takuenda panyaya yeposture. Posture chayo unozoona mumwe munhu anongogara akadai, munhu famba akadai. Posture chayo, maintain a good posture. Be conscious kuti ndakamira sei, zvinoratidza how confident you are. Handiti you are a very confident person, kwete kugara wakadai. Ndoziva kuti musana yedu inogwadza kana kuti wadai. Even kana uri pawa unozoona munhu achiita zvekutambisa makumbo chideso, ushaye kuti ko zvaita sei. Maintain a good posture. Alright, before I go, pane nyaya yandaida kutaura kuti semunhu mukadzi so ingoitawo kaperfume kako so kaunongogarawo nako itoitawo kanonzi kastatement. Itawo kastatement perfume kako kotozikana kuti ava mai avanonhuhwirira in a certain way. Handiti tisatambosvika kumaperfume anodhura. Let's normalize kusheva hapwa. Unoona munhu hapwa yakaita yane vhudzi rachembera raneta, unotanga riri white, rotanga riri black, roita zvimwe zvibrown so rozonopera riri white, rotanga kudevelopa kamwe kasadza guys, roita kamwe kasadza pamusoro vhudzi muhapwa umu. Madzimai ka ndopaunoona kuti kwai murume umwe akazoenda kadi aiwa varume nda zvinhu zvakanaka ngatingodzidzai kuvaona vari clean. I remember there's somebody once visited my house. Munhu yakapinda mumba akaita zvakaita akabuda akaenda. Next person akazouya just on that it was a Sunday. A friend of mine comes later akati yai pamuri kunhu wadikita muno dikita vekuharare vanoriti dikita. Imagine mamuchinhuhwa dikita rinosara rakabata. Madzimai moisawo varume pamawa. Ndianiwo murume anozoda kugara nemukadzi anonhuhwa dikita rinosunga kuti tiwe kuti mai shekaina vasvika pano imba yose yasunga vakutora perfume dzavanhu dzose vakuita kuti tiwe kuda kurutsa. Aiwa ndizongoti let's normalize kuva vanhu vane maroloni. Zvinogaidzika pamafacebook patogara tichisekwa kwanemwe picture yanga iri yetollgate. Handiti svikai tichaita arinewo tollgate rakadai svikai musi wamuchatanga gona kushandisa roloni totozikanwa kuti isu hatishandisi roloni as a country. Aiwa guys, roloni haitombodhura. Handiti takuzoenda panyaya yeperfume manje ndandiri kutora guys for vanhu vazhinji vanogara kuZimbabwe ndozati kune maperfume akawanda. Munotengesa madesigner perfumes especially kuHarare anowanikwa at an affordable price. Kunokuti tichitenga ma$2,500-3,000 designer perfume kuZimbabwe $20-25 designer chaidi. Kune vana Jimmy Choo, vana vana Giorgio Armani, vana Olympia, all those vana Black Opium. Ndo anowanikwa nemaprice ari nani, handizi kuti anobvepi asi ariko. Saka ndiri kuti ngoitawo kaperfume kako one. Zvino inonzi fine fragrance chaiyo iya unongotenga kanoita R80, ungotenga kafine fragrance yako pfapfa munhu otobuda woenda because ireplica handiti iduplicate designer perfume onhuhwira zvakanaka asi only kana wagonawo kubvisa dikita. Unotopa munhu, unotogona kutopa munhu kuti vedu mamadi kushandisa roloni, ototi aiwa haina ndishandisa roloni inondishuura. Mukatenga maroloni chaya wakaita sana Garnier ana Nivea ambokukwaturei. Handiti saka ndingoti guys let's maintain. Ngatingogarai tiri madzimai kuti munhu anongowa kuti munhu ndongowa kumufarira akachena mazino, nyaya yemazino makuseni everyday. Makuseni first thing when I wake up, first thing that I do, I brush my teeth. I will not miss that. First thing chandinoita ndichimuka inini ndikangomuka chete ndakutokosha masina. Ngatidzidze kudzidza kuva vanhu vakashambidzika kuti chero titaura tese hatizezi kuhwedera padhuze newe because unenge wakadii unenge uchinhuhwirira. Handiti guys I hope ndichadzoka zvakare kana muchidzidza nyaya dzakadai so mungondiudza. Handiti todzoka every Thursday tichitaura zvinhu semadzimai tichitaurawo tiona kuti zvii zvatingaita kuimprove ourselves so that tinge tive vanhu vanonhuhwirira. Motengawo magaina guide muchigesawo muchinhuhwirira, taking good care of yourself. Time hanzi self care is not selfish. Zvinhu zvakangonaka kungoita take good care of yourself. Muchizorawo mafoundation anoenderana neganda renyu kwete kuti foundation iri white ukosara uri black koko nefanta. Aiwa hazvina kunaka zvakadaro. Guys dokutendai nekuenda kwamaita mwari akuitirai zvakanaka. Handiti tichadzoka zvekare. Musakangama kune vaya vari kudiaspora. Diaspora insurance yakakumirira. Get a quotation from diaspora. Tatenda. Bye bye.